kulendi bata ndoda kuti muchikoona action chete muchanakira tanga wakuna mumwena mauligeza nauchitipeketa saki wotipeketa saki Kulen TV. Gore rino akudyiwe rinopisa. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Ndakamboudza vanhu ava kuti mbomirai kudherera VP Chiwenga naro nkinki kuoma papata gotsi kudai so vachionererwa nezvivapano zvaizvo zvana Daniel Garo. I told them panapa ndakati imi mafana imimi zvamuri kuita zvikazvo musadherere vanhu amadhara enyu. You have to respect your elders. Learn to respect madhara enyu. But havana kuda kunditeerera inini achibuda achitaura something like this is nonsense. Ndakatombozvibvunza kuti ari kutembei uroi here hwaanotemba ane zvimwe here zvokuti anokwanisa kunge zvinenge zvakamubheka. I don't even know kuti anenge achitemba chii. Nhasi chinhu chiri kundivhundutsa nyaya ndamboitaura asi ndendime kumatauriro ndaida kuchiitaka but ndaona kunge anonyatsosvika. It looks like I'm not zvinzwisisa but kusvika manzwisisa ticharamba tichingodzvanya tichionesana ipapapa because nhasi president wavo angomuka akachinja magoalposts. Pakuchinja kwaaita magoalpost haana kungochinja magoalpost chete aona kuti kuri kubvazuranwa kuri kuchinjanwa mashoko. Muri kuzviona pakuchinjanwa kwakuchitwa mashoko kwega ndobva azoona kuti vafana vese vanopera kusungwa and that guy haana kana majokes. Zvinhu izvo zvakamboitika. Go and ask the likes of ana Mutsvangwa zvakamboitika kune mwana wake Neville kuti atozoningirira panga patozonetsa kuti azosiyiwa because anga kunzi aiwa wakatiti wakapinza Starlink munyika haisi pamutemo Starlink saka batai munhu. Saka izvezvi so Mnangagwa was supposed to go ku UN but haana kuenda. Why? But mirai tichazoitaura iyo daumbopindura Daniel Garo because inini nyaya idzi ndakatiita kakutovhiringidzika nadzo ndoda kumupindura nezitsamba nespeech yacho yabva kuna president wavo achitoda kuti zvoni it is therefore of critical importance that we introspect as a party, not only with regard to our short-term activities, but also in view of the bigger objective of ensuring that our party resoundingly wins the 2028 harmonized general election. To this end, the Central Committee is called upon to have frank, robust, and open discussions. It is at this forum where we identify challenges and proffer solutions on how we can move forward united in one direction to realize our common vision. We, the members of the Central Committee, are all at the helm of the leadership. Regression or progress is on our heels together. As one body, we must therefore do our best to share strategies on how to develop our country and party. In all our deliberations, we want unity. There is no one who is superior to others. Collectively, we are what Zimbabwe is. We are what Zimbabwe can be. Never look down upon yourselves or on others. But I know how this guy, the way I know about politics, because it's VP Chiwenga. That man, he fought hard kuti Mugabe azonza anikina pepe akasumuka mpeso yakatata kuti hayi kutomira mukutotamba zvenyu mimi wanzo kuichitwa magenerals kasaenderana. Let's be very honest. Mnangagwa angatiza muZimbabwe atojamba board atoenda arova pasi hapana kana anything yaanokwanisa claim kuti akaita pane yakuye yakazoitwa akatiza ndozvinhu zvari kwanisa kuningira ende ndozvinozivikanwa nevanhu kuti angarova pasi. But nyaya yekuti vanenge vachingosaizana vakusaiza munhu akadaro akakwanisa kumira vanhu vachitiza akataura kuti aiwa ndiripo handava ndiri kuenda ndiye munhu wavari kudherera iye vachitaura kuti aiwa 2030 vanenge varipo. I still remember there was a certain speech ndambotirai kuitarisa ndisikuiona ndida kuuya nekaclip kacho panapa achitaura kuti zvoni imi kana maida imimi kuti uyu aite president wenyu pakatiza uyu pakanikina Mugabe nyika yakagara mazuva isina president makadii kumugadza iye. I don't know kuti vanhu vanotaura such nonsense. Unoziva kuti unotozvishaya kuti zviri kumbonikirira zviri kumbonyatsofamba sei. But back to the story panapa ngationesani president Emmerson Mnangagwa havachade kuenda ku-UN because vari kutyikira life yezvigananda kuti inogona kungombina ma-1. That is the word in the street right now. But zvokukanzurwa yakanzurwa but after vanhu vanakurana the battle lines are drawn. The time for quiet diplomacy has passed. What was once whispered in the corridors of ZANU-PF
has erupted into open confrontation. The recent clash between Vice President Constantino Chiwenga and State Security Minister Love Momatuke, where liberation credentials were questioned and presidential ambition accused, was not mere disagreement. It was a declaration, and President Mnangagwa's abrupt cancellation of his UN trip, reportedly out of fear for his allies' safety, confirms what may have long suspected. The battle lines have already been drawn in the sand. This is no longer a contest of ideas. It is a struggle of control, legacy, and survival. Reports that retired pro-Chiwenga military commanders are rejoicing. The Army's reserve force signal a strategic recalibration. These are not symbolic gestures. They are tactical moves. The military, long a kingmaker in Zimbabwe politics, appears to be repositioning itself. The Liberation War veterans, once the moral backbone of ZANU-PF, are now divided between loyalty to Mnangagwa, the allegiance to Chiwenga. The many believes was promised the presidents in a gentleman's pact. Mnangagwa's alleged plan to extend his rule to 2030 and elevate businessman Kudakwashi Tagwirei as his successor for many liberation era comrades. This is not just betrayal, it is discretion of the struggle. Criminal Tagwirei, viewed by critics as a symbol allied corruption and unchecked influence, represents a new class of power that threatens to eclipse the revolutionary ethos that birthed ZANU-PF. General Chiwenga's camp sees this as an existential threat, and Matuke's accusation that Chiwenga is fighting for power only confirms that the succession battle is no longer theoretical. It is active, personal, and volatile. This is a warning to all cadres, stakeholders, and citizens. Neutrality is no longer an option. The choices made in these coming weeks will determine whether Zimbabwe reclaims its founding values or descends into functional chaos. The Politburo and Central Committee are no longer a forum for police. It is now a battlefield, and every move, every silence, every alliance will be remembered. The soul of the party is at stake. So is the future of the nation. History is watching. So the people. And the sand is no longer smooth. It is curved with the lines that cannot be ignored. Pari kubvira. Ayo pari kupisa. Pari kupisa. Baba wakati haini gantize zwangwini. Bozi nini wana nyaya iripo. List racho ravanhu vacho vari kupengereka rakakurisa. Daniel Garwe. Unofunga kuti ungapasara uchipagara pakadaro. Because anytime is TTM, guys. To be very honest with you, this Emerson, the president of yours, haana chekuluza pazvinhu zvacho akangoti zvipiro kuti ini ndakutosiya izvezvo. Because life yake right. Nguva yaashanda yarebesa. It's not easy kushanda more than 60 years uri mupolitics. It's not easy. Uchingoshanda uchiita zvinhu zvese izvo zvaingoshanda chete. Akabvira kara shandana naMugabe achingoita yavaitongoita ikoko. So it's not easy. Andimuri kuibata. Hazvisi nyore nyore. So iye anogona ngoti anytime ini ndakusiya ndabo. Ndosaka maona kuti izveso ari kurasa nyaya pakutora nyaya dzekuzonzi elections dzachitowana naDaniel Garo akutotara zve 2028 general elections. Why? Because ari kutesta temperature kuti pari kupisa apa. Because varume vacho havasi kuseka ka. Vanongotarisa kuti hayi usada kuti jairira. I still remember one day ini ndakuta ndichitarisa ndakamboona Mudarageza achitaura akati vakomana munonyadzoti zamushere face yake yakaita kuita serious kudai so yakaita kurema. Imagine kuti face yemunhu ikaita kuoneka kurema nepa screen kuti kuoneka parema nepa TV. What more vacho vanenge vakamukomberedza nemakamera vacho vanenge vachiita zvekuita sei. Hazvisisina kumira mushe vedu way, to be very honest with you. Kune vanhu vaya vanomhanyira vachingoti dzimwe zvose dzikama ndozviziva. Ndakamboona zvichinzi aiwa imbomirai kurovera vanhu election achitani Daniel Garo ya. Hadzi mirai kurovera vanhu election because election racho munhu waishaya 2028. Uyu mukuru wava kutotaura kuti ndo pataka kutodzokera ipapo. Saka kureva kuti all the nonsense that has been happening kuma streets kwesoko kuchinzi aiwa chinji anytime zvinogona kungomiswa, but zvinhu zvese zvichadecidewa pamazuva mashoma atakusvika because
chaibva chatsvuka chikakwata chata ready. It's about time, it's about to happen. This is the time, this is the right time for zvinhu zvacho kuti zviitike. Tichatianakidzwa kana wangoziva kuti iwo une something to benefit or something to lose, this is the high time futi yekuti utoziva kuti iwo uchaita sei. Zvigananda, to be very honest with you, hapana kuti Chigananda chichasara chichitaura kuti aiwa inini zvangu but ndakazongobudirira, ndakazongojuma pakuita sei. The likes of ana wiki nero vari kutenderera vachinakidzwa chipa vanhu mota vachiita sei kutsvaga dzvene kuya nguva iri kukwana. Anytime unogona kunzwa kuti wiki neu asungwa, Tagwirei nevamwe vese vatorwa vakomana ivavo because hazvisina kuchipa. Uyu matuke anga afungidzira kuti akati asinza ari state security nigirikini akategedza ndingochallenge ndimuudza kuti hanzi imimi muri kuda kupinda woka, imimi muri kuda kupinda because andiranga vakuru kave manigirikini izvi state security wati vakuru ndo team racho remasiya oirori vanenge vachiva vachiripota kwaari amene kuti vanenge vachizvitira kuzoona kupi maybe nyaya yekuti vanenge kuzvinzwa mumastreets imomo amene kwavakazvinzwa vakanzwa kuti chimoto chiri kupisa vanhu vese vari kuti uyeye ndiye ngati zvinhu zvake akataregedza ndipindeka imomo tinge tirimo tibva tamboonesana titi iwe uri kuda kupinda vikanzi ayo tipewo kama nigirikini mawokri ndinjozi enyu toda kumboona kuti makayerwa here hondo mamuri kupi kwemimi negore ramakazvarwa. Unoita kupusa, unoona vanhu vachidikitira so unyatsoona kuti pakashata because it doesn't make sense. Inini what I believe because zvinhu zvinoitika munogona kunzwa kuti aiwa but Chiwenga ari kungotaurawo zvinhu ari kudai so what I believe inini zvangu honestly speaking zvandinobelieve ndechekuti pakaitika agreement between my gentlemen. That's the honest truth because even kana papaitwa agreement ndozviziva zvinoitika kune dzimwe nyika munhu anogona kutombotaurana uyo atiza ari kunze kwenyika ari ukuka ava pavaipa vakabata masimba vatoti vatora kuna uyu kuna Mugabe zvanga zviri iza kundiana aivamisa mageneral vaigona kubva kutotita kutoitonga ndisu nyika yacho uyo tazotaurana zvakati zvakapoteswa order kuti akangopinda chete apa patanga nekutosunga zvaitovharana for sure but avanomboswera vachiita yese iyoyo wakati okay iwo chipinda apinda manje akugadzira timu rimwe rakakomberedza iye because chakaitika ndechekuti timu rese rakapinda nananingirikini vesa rakabvisa Mugabe rera rakakomberedza rari squad rera Chiwenga rese rangana ari kuarmy team yese yakatsvairwa yese including ye Chiwenga wacho anga atotsvairwa futi ndobva azobatirira panyika pana because paZimbabwe pakatsvairwa vanhu batakaita kubatirira panyika zvokuti zvakavatsvairawo zviya asi chokwadi njengoti pakafiwa magenerals akafa. Saka chandakangokuudza nje kuti muri yeZimbabwe vipi Chiwenga aisi walk over ndo zvatiungudza kana manga musina hope I think zvakuda kutanga izvezvi. That man is not cheap. Kuna team rakaunda ndizambi if you think kuti this guy mamugona, he is not cheap, he is not walk over like zvamuri kufunga anagarwe. I feel sorry for that guy. I don't know why ari pese pandirungonzwa patora nyaya idzodzo. I don't know why ndiri face yake ndiri kungoita pop up ndirungona face rake rakaunyana so richita kuita pop up so kumeso kwangu ndikungoita kungoona iye chete vamwe vese ndiri kutoona vari kutaka kunzwisisa because vamwe vacho ndikuona vari kutaka kureasona. We have people like Tinoma Chakaire. Shout out to that guy, he is mature and sati ndakambomunzwa achiswera achipengereka nenyaya idzodzo kuzoti 2030 this apa ndiye mukuru weyouth kuti anofanira kunge achitoita dzungu iroro but he is mature even though ukuthi anenge agononga akatoiswa muhapu kachinzi famba uchitaura izvozvo. It's like ane the way yaanozvitaura even kana akatotaura I'm sure maybe anogononga achidzimisa makamera otaura kuti musataure zvinhu izvozvo chero akataura angononga atotaura ari kwakawanda ikoko zvake but maturity yake right yekuti anotaura kuti I know inini ndiri kungoitawo basa rangu ndiri kungoitawo ndingori lawyer zvinhu zvangu zvandiri kutoitawo zvinonzwisisika zvokuti even kana pakanzi paitwa regime change papindawo mumwe popinda iyo third republic yacho amene ninge yakuya pakapinda umwe president vanokwanisa kuti yo continue kuti youth leader even that is kana vasina vavo vanhu vana kudhara. Why? Because ari kuzoti ari kuita zvebasa kwete zvekuda kuti nekuti ndoda kufadza iwo as an individual because there is a constitution. Why varida kubvarira constitution? I remember ndo vandafunga futi uyanzi Douglas Mahianza atisi takanyora tomonongobvarira. I was like elder komwe kwacho komako zvamakutamba muchitaura zvachoka. Anyway, muri Zimbabwe ndonyadzi kuitika sorry zvendazotaurisa ndikutaura kwekuti titeta tozvijaira. So before I disappear without wasting much of your time, kana uri South Africa do register a company vovurwa FNB business account
usina work permit kana start permit, bata education research ndatokuisirai flyer racho iro, roye ma screenshot mutaure navo vanokuitirai, vanokuregisterai makampani ndokubasa kwavo ikokoko. Handiti munoregisterwa makampani muvhurwa ma FNB business account ipapapa. Namba ndatosiya, taurai nana mukoma oini izvezvo.